utazvikurwa zvibhakera. Yes. Yes. Yeah. Yeah. Yakapere kanwaro ndimanidaza mukati kanwaro muno wakare musharukwa ndosvika nezana ndipatsanirika pasiweka musharukwa ndimakona ndipakristu ndimakatanga kuona achiva ndimakabereka kaidzi mhuri tinoda kucheneswa uyezve mushaugadzirike musaumupambo yakazve rakatanyangwa kubvira kumabambo mukuru bambo mukuru tinoreva kuna sekuru vapere nandi
yakatanyangwa nokuita mugamuchidzano wedare asitorinikisa doricherechedza ini ndakaripanda ndaritsananguza iyakashi kutoda kuti murungane kwanise dare ndizveni nokuti handina randopatsanira musina kukwana saka ndinotenda kuti makaringana vazukuru kazwai kamusharukwa muchembere ndoriningisa ndoricherechedza musharukwa wakamomoterwa kana kuti unotungamidzwa nerimwa uno mweya unomusimudza womudzosa panzvimbo watinorevera kuti mweya wemamutsa kana chiti mweya wemamutsa wasiyana nemweya wekuchekerwa nyora kuti chana chehanzvadzi chochekerwa nyora chobuda hanandi uko kunenge kuri kupiwa remamutsa ndinoti mukati merudzi kana mukati medzinza kune waita mabasa aya ogara pere semapfekero andakaita umwe mweya unoita kusvika izvo zvodzoka zvorwa paropa remupere nezvemukati memusha ndoriningisa ndoricherechedza musharukwa umbarume wakadzama muchembere uyayapa nditaure nemi ndichinzwanana nemi handidi kurinonotsa kuda kurirongera kuti rive rakajeka rive rakatambanuka uye murapike muporeswa dai musharukwa mwere dzakadzama umbarume wakadzama murume wako uriki svimbo dzake dziripi nzvimbo dzababa vakaenda kundovaswa vakabviswa mauya nachiremba yokupisa nzvimbo kana muchizogara zvinhu zvechivanhu chikaranga haikona kupisa ene munorongedzera mumapako haikona zvakare kukanda mudziva nokuti kana mukakanda mudzimu kana manga mune mudzimu unozobuda kana remangwana unochema uchiti tsvimbo dzangu makandiisa mumatope ani mungera ndiri kureva unzai vakuru vakare kuti tsvimbo dzinorongedzwa sei ndoriningisa ndoricherechedza vapwere musharukwa uri kushandiswa ndi muri kungera ndiri kureva yeta kune rekuambira rahombarume vanova ndivo sezara vane mhaka vane mhosva ndinoona mukati memushavani mune bhuri ririmo rasezara ndo munoti tezvara nandi kune uyu mupwere wandi kuningisa nandi eto since failed to repeat sound guide aitangatiwana kazwai nandi wemupwere iwe mupwere wandakaningisa nandi iwe mupwere that's why vatakapwere na haya akazondikataura nemwere iyi ndichiri nerikuvute runyoro uyu mupwere wandakaningisana newe hongu gara ipapo ndati kazwai ndinosimba eta since failed to Jupiter Saint Garden 300 tsana ndoona rechiraramo rako harina kujeka harina kutambanuka dumba charauri hauna mwere dzikudzungaira you be worried trying to glory ever since menda tsana mukati memaoko ako ndiri kuona mune muti uri kubvira moto why did you shine why receive trying to glory feel ever Jupiter Saint Garden 300 tsana chii chawakabata mukati mezvanza nditodhamshima fyo ndikuningisa ndikuona pari zvino hauna chawakabata kosei where you don't trying to glory feel ever to Jupiter Saint Garden 300 tsana musukuru ndiri kuona mukati memaoko ako mukuratidza kuti mune muti wawakabata kosei wadhichishima fyo sei ndiri kuona tsvina mukati memaoko ako
bora chimbondiudza ujaya wako kuti wakararama sei ukapinda papi. Whether Dan Shima failed to Jupiter Seventh Guide ever since Manda Trana Ndrukona wakakombwa. We be failed to Jupiter Seventh Guide ukati memarara. Leta ndatrana mende giri fyaba Jupiter Ndrukona iswa dumwa mkati mezvanza zvako. You Dan Shima failed to Jupiter Seventh Guide and 3 ndatrana wakambotakura dare mkati memusha. Wakambotambizwa tsvimbo dzemusha. Kosei. You light the guide ever since Manda Pro Fyaba Jupiter Seventh katoti kushandiswa. Ha? Makambofamba here pamwe chete nemwana uyu. Iye mukomana ndikutaura naye. Tata tsanamende ndoda kuti muchibva pane rinodare muzoenda kuti pane rimwe dara ndizvo. Why did Shima fail to just and kuona mukati memaoko ake mune muti uri kubvira sekuru urunzora ndiri kureva. If he done to try it, if he failed to Jupiter Seventh Guidance ever since Manda Tsana zvoita sezvinorwa nemhepo yamai. Why done Shima? Rodzoka ronetsa kune muchemero taura kuti Dan Shima failed to Jupiter Seventh Guidance ndoona zviro zvandorara nazvo. If he failed to Jupiter Seventh Guidance zvichibva pamwana. Andimurunzwa. So if Manda Tsana kana ndirini ndiri kutadza kuona maonera ndiri kuti endai monzvera futi rimwe dare. Wozodzoka kudare rangu. Murikuzora ndiri kureva. Ndiri kuona mukati memaoko mupere wakabata muti asi uri kubvira. Why did Shima fail to tinenge chireva mushonga wakaipa? No Shima to Jupiter Seventh Guidance ever since Manda Tsana. Ndonga tonditsanangura asi kana wati waurizivi. Litanda tsana manda gyuri fyaba Jupiter Seventh Guidance litanda tside. Ndinosvika pakati pedumba rako. Bibi wari Shima ndoutora wandiri kuoneswa. You didn't tanda tsana kana ndautora bibi wotudza nzira kana gwara kuti wakauya sei. Andisi kukuti uri muroyi kana kuti wakaromba asi ndikuona mukati mezvanza zvako. Anditozivo ndizvo izvo. Semanoda ndiri kuita mhepo pana mai. Ebi wari Shima failed to Jupiter Seventh Guidance ever since ndina dare hwangu randiri kuona rekutanga uri kundizwa musarukwa. Dare randiri kuona rekutanga randiri kunoronda. Idare remhepo yemukati muche inofanira kugadziswa neava handimurunzwisisa yevazukuru vako yemhepo yakaitwa before to Jupiter Seventh Guidance kasezara nandi. Dan Shima failed ndozona wombarume kana kuti baba nandi tsvana mende gyurifyo wangwane kuita kusina kumira zvakanaka. Why did Shima fail to Jupiter Seventh Guidance ever since Manda Tsana iri morish? Svimbo dzababa madzisiya dzakaenda ipi iwo uri munoberekwa pamwe chete namai. Svimbo dzababa dzasara dzakaenda kunani? Svimbo iyi ndakasvika dziripo pamba pakashaya baba ndandisipo. Mai ndiwo takazotenda kumasoro akanzi kune machira netsvimbo zvakashata kuno. Baba wacho ngosiri murapi wongosiri chiremba. Asi Dan Shima failed to Jupiter vakatengera mudzimu. Wera Tsana Manda Glory kana ndichinge ndaenda muzukuru ndonzo ndingaenda sendo kuchana nokuti handikoni kupikisana newe unozora ndiri kureva ine ndichabata mhepo kandabata mhepo yotaura mawira yakaita here tanda Tsana Manda Glory kana ichinge yataura toronda kusvikira payakabva we be failed to Jupiter Seventh nonzora ndorevera you did danish you did tanda Tsana Manda Glory pasinzi ndokuti ndigone kukuchenura nekuti mhepo ye be failed to Jupiter zvinorwa nedare ramuchemberi. You were trying kuti hongu vane mweya wamamutsa wakuberekwa kubvira mumusha wandakutsanangura kuti chii chinonzi mamutsa mweya unouya unogara sedzimu nandi wosimudza wodzoka ndatingataura kuti shai Dan Shima epitanda Tsana Manda Gyuri Fyo epa Jupiter Seventh Guidance ever since Manda Pro Fyo iwo mzukuru umbarume wako uripi hapo ndoda kumuona Lori Dan Tsana Manda Glow ever since Manda Tsana tigadzise nawe dare remhuri yako inogara zvakanaka. You be failed to Jupiter Seventh randiri kuoneswa pamkwere ndodare randiri kuoneswa zvakare iwo wacho ubviswe bvuri riri pauri mweya unokumutsa uchikuendesa wakudzosa. Ubviswe nyara dziri pakati pemusana. Dan Shima to write the guide ever since Manda Tsana. Iwe mzukuru uri kumacheto kwakupedzisira uya kuno wabiuri tried ever failed to Jupiter Seventh Guidance. Yela Tsana Manda Guide ever since. Tandoda chete kuchenura musandisina nanonga dzasikana ndaona tsvina ndotakanura. Andira here nhandi wapwere. Ibisho muzukuru ari kuti handina chandiri kuziva. Why did Shima fail? Handikwanisi madzazita kuti mweya kana uchivatotaura kuti wakauya sei. Did Dan Shima fail to Jupiter atibatirani shamo mumatare. Asi chandiri kuona sei we be Dan Shima fail to Jupiter sign. Ema glory.
Epa right to the gate ever since maenda tsana unoda gata unonzwa muzukuru. Ibifia une chipo chiri pauri. Aswedi dan kana maenda globe since wakatakudzwa kurema. Vidani tsana maenda glory chiri panyama yako ndezvenyora. Unzora ndiri kureva. Kuchekerwa nyora, kwakuchiwa, kwakushandiswa, kwakutungamidzwa. Nasikana kuti menzvimbo vatara kuti you be done shima. Alright, unorotei muzukuru? Zvakasiyana siyana. Zvimwe zvacho zvinotyisa. Ndinenge ndichiona fanika vanhu vanenge vakawanda. Zvavanotaura zvimwe zvacho handinyatsozwisisa. Ndinoro warotei done shima faendeswa mukati menzvimbo yausingazivi. Zvaimboitika kudhara. Ndokunoti kushandiswa. Uri kunzwara ndiri kureva sobviswa bvuri. Muchembere vanotoda kuita kutobudiswa mweya uyu nhandi wotauriswa nhandi torovera mapfumo semarovera takata takavakomba. Panodiwa pane hama yavo handikwanisi kususukidza dare iri pasina weropa ravo nhandi ndiwo sekuru wacho handisi totenda. Handonzwara ndiri kureva kwere ipifi watu zvipita St. Gardens chaita kuti hedan shitrana maenda glory ndizobata dare remukomana. Ipifi watu Jupiter St. Gardens idare rehama yako. Munorotei? Taura zvinobatika. Uyu hamuzi kumurota. Uyu mpwero. Tarisana nemwana wako. Hauzi kumurota. Ibidani chitrana mandigiri sepa chipita gore richafa chiri ndopa muchaona mwana. Toda kuti mupera asunungurwe. Mupera before kuti chipita ndisvike mukati medumbu. Ndomatare kana mune chekundibvunza ndibvunze muzukuru. Pane zvese zvomataura inini hangu hapana icho ndakambobata. Handina icho. Saka ndati ndoda kutsvaga muti wandiri kuoneswa mukati mezvanza. Asi kuti muri kuti pane munhu wakandipa muti, inini handina muti wandakambotsvaga kana kuti pane zvandakamboita. Kupiwa handiti kunzwa. Iwe ndongatondirangaridza kuti muchembere. Ndine kwandakaenda pamwe ndikapuwa kana muchongwara kana ndikapuwa zvokubatsirika. Ndofunga sandiniba pane munhu uri kuhwanda wandini. Kana ribvurimba richataura kuti ndanga ndichipfekedzwa nangana. Ndati kana riri bvuri urumva muzukuru ndoricataura ndati toda kuhaka mweya uyu ndoricataura kuti mufunga handiye aindishandisa ndingana kana kuti ndingana urinzwa mbwere ndasvika mukati memasu dare rojeka ndizvo tanda kuti sunungurwe ndizvo yubidamtrana maenda glory kuti zvisaite connection nhasi ebutanda tana muchembere unoita seunobatwa mazwi kana mashoko. Ndiri kunyepa here vedare? Haazi kutaura here kuti ndinorota mupwere achiuya nezviro zvizvindishanda. So be done trying to mind the glow ever since kana iri mhepo toiona asi ini ndaoneswa. Unzvara ndiri kuona? Pandaoneswa ndakuoneswa pariti ndaoneswa. So kana ndichiona one changu chisiri kuona ndonochisuka. Eba done trying to mind the glow ever since when the trend. Saka dare riri kudiwa mukati memusha wenyu imi. Muri kunzwa sekuru mukati mevazukuru venyu kudiwa dare remusharukwa dare rahombarume ibidhanda tisamene glory tozosusukidza dare ibifia kuti Jupiter St. Gardens ridhanda tisana ifia kuti Jupiter St. Gardens to try the before kuti Jupiter St. Gardens ndoda kuti ndigotsanangura handikwanisa kutsanangura dare munhu asipo kana mati mushaucheneso nani uyo ari kuti handina chandakabata ndigoni kumupikisa tati mhepo kana ichinge yabatwa ndo ichitaura kuti yakauya sei kokusevuzosvika kuinda muzvanza zvake ngei andorinzwa mupwere ndibvunze vedare ndione kutekaira dare retakafambira rakasendekwa pasaidi tibvunzirei rakasendekwa remusha makamati mukapedza kutsanangurira tine redu remusha rinonetsa iro makati mukati memusha imomufa ranga riri dare rei
Akangobura mukutsanangura. rakabuda mukutsanangura rasezara itaiti ngoti padoro zvakabuda musha mawo atitorera ndikutaurira kuti kune matare matatu. pamatauriro zvakaitwa tikamira ngekuti mukoma paapasiyana kwakazi dautsvaira musha tatsvaira musha seri kwemusha kune rengozi riri mumasferi Yakaparwa naSezara handizvo here? Inga ndiri kutaura kuti kune mweya umwe urimo mukati memusha matara aita mangani matatu rahombarume nandi apo pandikutsvaira pamuri kuona ndikudai ndikutotsvaira gwanza nandi tochiona kuti mweya umwe neumwe dare ringatoti netsendere uya rikupokana nemweya kuti tinzwise kuti wakamira sei nandi iri rinoshandwa muchembere vanosunungurwa muchembere munosunungurwa muchembere munosunungurwa handimonzvara ndiri kureva before kuti Jupiter St. Gardens ritandatana labviswa nyora vogezwa mwiri handi vatorwa ka mukati memusha asi kune matare emusha anokwana matatu remutware wangu nere mukuru wake nera baba nandi before to Jupiter St. Gardens ever since when tishana eri marshmendo flow ever since when produce so kana tichide tapinda mukati memusha tikutanga neiri revapwere varipo nhasi vatinaungana togokwanisa kubudisa mhepo ikuronda uyezve nekunosvika mukati memusha wavo tiri kuirirana ndotenda kune chakundibvunza bvunzai muchembere uripi akamboita muri haana kuita kana vana ari kuitei Unguitawo mabasa siku dzairoko rwanyu rweruji ndanda tournament glory ndidaidziro zita rake marifield Jupiter St. Gardens ever since menda tournament ndoda kumuona ndiri kuona akakombwa futi zvakare nemarara tikisa ruoko if you done tournament glow ever since menda tournament menda glow ever since menda produce ever Jupiter St. Gardens you retried did shima thank you to operator thank you to try did shima for ndoda dare mupere kuti rijeke neye asununguke handimuzvara ndi kureva kuti kana kuna amupfekedza mhepo achiya mudare toziva kuti yamupfekedzwa ndandi asi inini hamandichiona lori tsvana maende giuri fio epajuri shulite gardens ever since maenda from ifio you to try it ebihuri fio tichitasevikati nokuti ndakanotarisa kudai waka haiti yake yakareba darika yaarisha zvindichimuona kaita maenda from ifio epajupiter St. Gardens ever since maenda tsvana erimarishi maenda glow ebihuri tried emara since maenda from ifio epajuri shulite gardens randanda tsvana maende giuri fio weratsvana ndosvika mukati memusha ndoda vana venyu vese varipo uyu wamuri kutaura kuti atwewo ebadanotsvana maenda glow ever since maenda production epajupiter St. Gardens ndoda kumuona mudare mutora ndikureva unotenda unotenda here muvumere kuuya unouya ndotenda ndochenera jekesa uya kwandaita hana yangu yanga iri diki ndandifunga kuti maybe tetanzvaziya baba wakabatawo zvavo nemaoko ndo zvinanyanya kufambira kuti pamwe une zvake zvakabatawo nemaoko opfumbata asi atingade kudai kuti tinge tiri kuziva kwedzinza kuti tizive kuti semunhu ari mukati memusha wamwe zvinofana kunga zvirigazivatisa kuti une chakabata nemaoko ake ere haana chakabata asi wakashandiswa kureva kuti ivava vane mhosva vana wakwambongo ndo pandaenda nokuti ndine vakamubatisa wamubatisa ebhidanishima ke uombarume wake chee ndisingatauri edhanishwana akamubatisa nilifea kuti Jupiter St. Gardens ever since maenda tisana iri mocho
yubudhantrana maenda hongu mweya wake mamutsa nawo asi kurinzwisisa here remamutsa mweya wakwenyu unomushandisa unomumutsa uchimudzosa panzvimbo hongu hadzisi nyora dziri paropa rake saka ndati ndinomisikidza mabakatwa nandi ndamisiswa uyu ndati unobudiswa handiti wakafanana nedzimwe unobudiswa wotaura handiti kuti wakauya sei uye ndiya ndatenda ndiwo pandabvira ndi hana yangu yayo ndotobva kumba kumabhirisi andasvika une zvakabatawo here kubva tindokura tinozviza muna 52 ndinongonzwa vanhu vachingotaura zvavanoda training pamusha pedu ndo panongonongedzewa pano zvese zvanetsa kana pakafona ungondofanika muchembero angarubva kutonongedzwa kuzi ndiye handisitaura zviro zvekunyepa zviro zvekuti ndishungurudza chii chinenge chiri kumboitika ndiye ndingautonatsa kutozwisisa kuti chii chiri kumboitika mukati memusha kutenda rakara risati tabata kana kuti ranhasi ratakutaura muchemberi handiti ini ndinojekesa kune mhepo iri mukati memusha yedhani shima pyodita ndikadai nekunotsanangura pamusoro pedare rasekuru vako anorunzuza mhepo hombe inobata kumhuri yose handiti mune mweya wemunhu akaurayiwa handiti ipi pyo yandati handikwanisa kudzitsitinura mbiya tisati tataura kana kuti baba vako kana kutaura zvamai handi pane zvekufa kana kwevanhu vangamupomere handiti vidharishitoramanda glorious itoringori shavirira apa noritandatiramanda ndorakuno konekta nemhepo dzakaipa zvokuti before kuti afamba anobata vanoonekwa mberi zvakafanana nemupwera ndiri kuona mupwera wandikutsanangura uyu mupwera dashiwa havana vekuchekerwa nyora asi kuti mweya before unotoda kuti ucheneswe asi munonongozwa kuchekerwa nyora nonzwa kuchekerwa kana vakuchekera masahwira vakuwedzera kuchekerwa andiriudza mai vari kutaura kuti ndonzwa kudini uri kunzwa ndinonzwa kudini kuchekerwa kwenyora kuwedzerwa asi vagara vane mweya wakonekta nevanhu ava kuti vauye vaite zvavanoda munodzidzwa chero makagara chemberi munodzidzwa chero makagara kudai ndati munodzidzwa masikati usiri usiku chero masikati munonzwa kuchekwa warinzwa anaumira zvakanaka mucha amuna umira zvakanaka ngatitenderane izvo saka ndati ndouya iwe rakora wataura handandi ndataura newe muzukuru ndizvo handakupokana newe kati ndodawo kuti ndizive ndati ndinoibudisa mhepo ndizvo yotaura kamawira yakaita kana uriwe kuti wakaenda kunganga toti iyazvo ndakataura sangana nandi yebifyo kana pari pane mudera akakuisira utaura kuti aiwa iri ndangoyogara pakandisa ndingana muzvanzano pia waida kusati patizokata kupinda mushai ndinoda kuti kusimira nyaya kuti ikazigaka ndipi reda nditu reda zvakamira zvaitika ndezvekuti wauya mubatsiri wava musoro saka auya achibva ataura navo iri pamusoro pemusha yokwanyabadza neyangu hanzvadzi yakagara pe saka varondedzera ivo vaiti tete ava vanoshandiswa vane shai rinouya pavari
saka shairi rinogona kuburiswa rinodzingwa kuenda kuti shai kazhinji kacho hausi mudzimu pamwe chete mudzimu ngewemumusha. Shai rinouya richienda mweya unonga uri bvosa mweya ungoona pogara umwe uchiiswa nekunga pane unonga uri kumwenga womuphakamisira. Saka hanzi mweya Shai kazhinji hariphakamiswi nemunhu, unenge mweya wekudzinza wakangofana nemudzimu unouya pandiri. Saka vanzi zvinogona kubviswa pavari. Pabva pauya uyo wangu mukwambo vanzi une Ndeupi? vanzi pavari apo waona une maoko makamira zvakanaka, une muti wakabatiswa mundibasire vanhu mwana ndiregoasi kazhinji hanyanyi wanzokanganisa. Vanzi une miti yakabata maoko mako tsvaga zvese kana wakabatiswa neakanobatisa zvinozobuda pai. Asi muchembera mudziyo pane zvinhu zvinotsvakwa zvekuzokonekitana nezvemusha wakareverse. Saka kuri kuti kukaita zvinoitika vanhu vanobatwa kuchembera kutoreva nezvavadi, asi muchembera vataura kuti aiwa havana chavakaita, asi kuti nyika dzinozokonekita nezvavanazvo. Shai idhimoni. Ndimasikati unenge uri usiku rwakasvika atosisi dhimoni. Saka inini muti wandakabata une connection ndine muti une connection namutembere mani. Ndawabvunza mbuya muzukuru wacho like kuti chii inzwadzo kana zvinhu zvine connection. Handiti tinotaura kuti ini ndikafemba bute pane munhu ane mudzimu, handiti tinokonekta. Mhepo nemhepo zvinoonana. Iwewe patsanangurwa dare nambuya wati mubvunzo wangu uda unazondozwisisa ndee ndisingazvizwisisi. wakambopinda matare kutanga kupinda matare kutotanga handisati bati kuchechi ndinoenda zvangu. saka mbuya vatini nedare rako? Mati mbuya vatini dare rako? wati Vanzi mbuya wati nedare rako mushure mekunge wati wauri mati muchazopinda mukati memusha. vanzi vachazopuwa mukati memusha nezvinoshanda vakushanda ndopari chaonekwa kunzi pane vagere pari vari kumushandisa zvinoti iye anoti handinofanira kabata chandavada. Kana pane vari kuhwanda naye zvinozobuda kuti ai ndindakanchibuda kana achiwanda waonekwa uri pai muti wacho Mati uri maoko mavakudza unaona chawakabata maoko kazhinji kaonekwa akatobatiswa zvikuru maoko kubatiswa apa connection yekubata sekuru kozaya baba wake kana baba wako na sekuru wako havana kana zvawakambokutambidza. ndo nyaya yatsana hauna zvawakambotambidzwa. Tozonzwa mhepo muzukuru zvakanaka kuti zvikujekera. Undoti basi pamwe unonga wahwandirwa nezvimwe zviro dai matamba kudaira munhu akuitiba asi hauna kutambidzwa here. Pamwe mutambidzwana webhuku dai madaira ipo napo pamwe ratambanuka radini rafamba ngoti ndiko kurubva nhoroondo yacho emuruti sekuru baba nditi ndobve zviri kuenda hatita zvekufungidzira. aiyo handi kufungidzira ba ndipo zvatoenda inini ndatozviona iyo atazekuzvidairira kutambidzana chibasi kutambidzana mushonga ingadai zvafamba ikona vagoenda pamba zvavabvunza ndikonozikana mumusha inini ndine tsvimbo dzangu tsvimbo wacho hazi kana ndikafa inini tsvimbo dzangu handimboshaiba kana kamuti kangu kari mumba kuti kana ndikaona nyuka nekudzingirika kanonga kakuchengetedza musha. Saka vabvunza tsvimbo dzababa inga sabhuku hamboshiya mutonzi udundu zavo. Saka vabvunza kuti tsvimbo dzacho dziripi zvikanzi dzakapiswa. Saka hanzi dzinofanira kurika zuva nezuva. Hanzi dzinofanira kudzoka dzinofanira kudzoka mumba madzo. Hanzi zvataura Sorry, Rambo, sorry, kamera ngatimbozima makamera. Rambo,